Zishmani 215 ndo yangu patani, kwani meni batata ni temu au tamatezwa geto. Kwenda kuchechi kwa ndirigaro ziva kana iwe mumwe wangu ndino kudako chimbo vunza chero wese wano na matako maporofita eko ndimi anosvizvina ndakuda zvangu kuyenda kuzioni vabatane vamwe ndichana matako nekuti izvi zvenyika zvimboperi Jehovha Mwari wedu mupenyu. Ndakuda zvangu kuyenda kuzioni vabatane vamwe ndichana matako nekuti izvi zvenyika zvimboperi Jehovha Mwari wedu mupenyu. Malenza wangu chimbo ndipa Bible ndoda kuti ndimborova shoko imisimukai amai vari pakati uyai kumberi muverenge makuwaro iwe bonyora ese mazita ko amai vako wasara kupi amai chivurai mapisare mandoda kukupinzai mumwe ya chaimo ndoda kuti munatse kuibata yakakura nyaya yandichaparidza pano ndoda kuti ipinde munzeve dzenyu monyatsobatirira ipapo pana Mwari. Ndakuda zvangu kuyenda kuzioni nobatane vamwe ndichana matako nekuti izvi zvenyika zvimboperi Jehovha Mwari wedu mupenyu. Ndakuda zvangu kuyenda kuzioni nobatane vamwe ndichana matako nekuti izvi zvenyika zvimboperi Jehovha Mwari wedu mupenyu. Handichamboite zviye mafanizi nindakambomamira pazambara atitambe atite majega izi zviye zvemajende zvekumba zvino mudikoni vabva vatosvika binzi mapedza vachagojanei ndaimatomhanyamhanya vakomana matinjiva dziya mbiri maisepi nasipungwe yese tichinamata sezvo mwedzi wakabata uriko iwe mufana kamani pakumwedzi tarisaona watisira rima. Ndakuda zvangu kuyenda kuzioni nobatane vamwe ndichana matako nekuti izvi zvenyika zvimboperi Jehovha Mwari wedu mupenyu. Ndakuda zvangu kuyenda kuzioni nobatane vamwe ndichana matako nekuti izvi zvenyika zvimboperi Jehovha Mwari wedu mupenyu. Yes, I it Zishmani 215 Mr. Matezwa, kwani meni